muswere Samuel tangamire nyaya pamberi penyu yakasiyana neyadzabva kutonga. Nyaya iyi irevision zvakare takaitonga futi musi wa13 October. Dennis Mamunze haana kuuya kudaro, akanga amangara ndimuswere panguva yacho iyoyo. Nyaya yakanga iri yemunda. Saka muswere akati ini ndakaberekwa 1957 chigara panzvimbo yaari iye zvino. Akati yendiri kubasa ndauya kumba ndakaona Dennis aisa mbudzi dzake mukicheni make uye kuvhara road nekutora chikamu cheyadhi yake. Akauraya, akauya usiku achiti pano ndepangu, anondishungurudza, noda kuripwa nemombe 2. Dare varati Dennis ngaabvise mapadho ake nekuvhura mukoto waakavhara, anobvisa mombe 2 dzekushungurudza muswere. Anobvisa mombe 2, muswere anotora 1, dare rinotora 1. Kushora dare nekusaya kwaakaita kudare anobvisa mbudzi 3 nemakost amuswere anoita 110 years. Ndosaka yakukurisisha. Okay. Ndaipinde pokupa muswere kuti utaure hatichadzokeri panzinzi kuti haana kuuya asotauruka. Saka ndakupa mukana kuti utaure nhau yako mamirira zvakaita kuti watipindure wauya. Pamusoro yechangana ndiri chizvarwa chepanzvimbo parutaura nezvako iyadhi. Yadhi ndakazvarwa iripo, ndo pakagara mai wangu nambuya wangu, ndo pakashayikira sekuru wangu nambuya wangu namai wangu payadhi ipapo tichigara ipapo. Zvakangoitika nenyaya yekufamba kwetoita mabasa ndege ndiri kusenzera kumayo ndokondaidzisa ndiri kusvika ndiri kumayo ndo pakashaya mai ndikasiya vana vari pamba, mwana wangu mukomana wemunun'una wangu mukuru nevana vangu vasikana vairi pamba ipapo. Ndakazombotora vana ndikagara navo chimani-mani kwendike ndachitransfer ndakusenza ndiri vana vobva vazotoka pamba. Mukomana wangu mukuru nekuroora kwavakaitawo vasara chimbogara pamba semunhu anenge achikwasha-kwashawo, vakasimuka achibva azoenda. Ndakauya pamba ndikaona paitwa waya yabviswa, mukotongo uripo wavharwa, miti yakutemwa. Chandakaikwanisa kuita handina kukwanisa kutaura navo, ndakaenda ndikaonawo wandinawo wapanapa warume pamuzi. Ndikata kuti akamira nesasabu ndakanowaona kumba kwavo. Tikataura nyaya iyoyo, wakati iwewe zvaunoita kana wauya unongondizivisa kuti ndauya, asi zvakanaka kusavaya. Ndikati inoda kutaurirai kuti muwataurire mukoma wenyu zvakuti hazvina kudini, hazvina kunaka. Then zvaitika izvozvo pakaitika nhamo panext door pemba yedu pamanyeza. Ndobva ndauya kumba kwamanyeza nemudzimai newana. Takasvika danga rakazara ndoo yembudzi, mhuko dzembudzi. Ndikaklina imba, ndikageza, ndikatsvaira, tikarara pamba ipapo, ndikasiya ndavhara imba. Pataenda ndichizodzoka ndakaona imba futi wavhura waya, wavhura dhoo, mapadho kana kubviswa, mbudzi dzadzoserwa futi mudanga mumba muyo. Handina kukwanisa kutaura. Takazoita function yemakuva 3 pamba, ramai neremwana wangu neremunun'una wangu. Saka vanhu vese ukama kungu vari pamba. Saka yaipiti area. Ndokusvikokoro mwana wavo mukomana mukuru asi munhu vakamuka kuseni before the day aiudzwa kuti vanhu vari kuuya. Akasvikobvisa nhoko dziya dzembudzi akadzisa parutivi. Takasvika abvisa mumba nhoko dziya dzakaunganidzwa dziri gomo dziri panze. Hatava kutaura navo, saka zvaunogeza mumba mwaine kubvisa zvese. Saka vakomana vedu navo vakati mapadhiko waya hatiti pamba pedu, wazukuru wangu nawana wangu watsamwa wakabvisa waya dziya dzese dzoiswa mapadhiko vakadzisa kusaiti kwavo.
notakaganurana twatarara pakati peusiku wakauya vachibva kuharare vachibva vaya pamba kuma4 AM zvikanzi abvisa mapadhoki iyayo ndoda kudzokungona zvakadzokera sezvezve zvakaita pano pamba pangu wauda kuti anoisi vanhu vakati musekuru tokumbira kuti mudzoke tovati sekuru ndolokabva nayo mbuya wangu ana sekuru dzokerai kumba mundorara muzai mangwana kwakadini kwakachena kwakachena kwakaedza ndakada kutaura nawo wakati handidi kutaura newe ndozvakanditaurira kuti iwe handidi kutaura newe vananyarara wanoenda kumakuwa isu vatasimuka kutonoteka zvinhu ndiri kumusanza guru takafonera kunzi sekuru wawaya pamba pane noise pane madzimai aripo madzimai aya achataura zvinhu zvacho hazvo zvakange zvichiitika asi ndotaura zviri in brief madzimai ofona kuti kumba kwaita noise ndakafonera ndokungu ari kumakuwa kuti musaende kumba ndichizova hasha dzokwenguva nadzo ndakati rambai muri kupiwa muri kumakuwa toada driver motikari kwakaenda pasanza guru police station toada chamupurisa pandaenda kwadrairo ndakati kwadrairo ndakasvona kune nhamo ikenge iriko vanhu vari panhamo ishoko ngandakwanisa kutaura nawo zvikanzi wakabuda asi nhamo iri panhamo ndikati aura zvikanzi nozouya after nhamo ndikati tichaita pandai driver motikari kwakuya kusanza kuno kwasati toasikosaisi nyaya yekumapusa mandapuwa mapusa 3 kwabva ndadzika nawo nemotikari pamba tosvika pamba paya tisvika pamba kwakwadaidza wakabva takazoenda pamba pavo kutaurwa kunzi koimimi zvamaita mazviitirei havana kukwanisa kutsanangura mune mbudzi idzi muri kupinza mudanga mumapenyu munofudzira mbudzi ere mumba havana uyu munomuziva here zvikanzi ndinomuziva akazvarwa kupi zvikanzi pano zvikanzi chiche muri kumboita vakataura zvavakataura kuti ndakanzi nababa wangu ndepangu zvikanzi aiyo iya yakanga iripo kare hamupindi imomo zvendiri kutaura ndizvo kana mune shungu nekusanzwisa nyaya yemayadhiri endai munomangari imini kukoti motongo kana mawina kana maruza madino maruza zvakanaka chiregerai kubva nhasi mapurisa aitaura izvozvo kupinda muyadhi siyana neyadhi zvakanaka nzanga zvinzii ndatosiya mukomana pamba ndakabva ndatora new door frame vandaisa nemakisi vandasiya ndaruka pamba asi ndasina makingomana ngomana akangoshungurudzwa ndobva zvapa kudino kuti ndaenda kubaenda iye zvinezvi kutaura kwandiri kuita changamiri wakadzokera mapadhako ari atiti reinforced manje zvekuti kana dai dare ndine kwanisa kundira dare kuti kana zvichiita ndinokwanisa kusarudza kuti ndinofamba kuenda kuchimananiso tinzwe motikari mundoona zviripo modzoka dare wamufara kutonga dzimwe nyamone zviripo paground ndapedza uri sabhuku kana uri sabhuku unotandisa kuti unge uchitaura nyaya maringe nemamiriro ayo kwete kuti unge uchitora saidi nekuti kana uri sabhuku zvava nyaya munomu dzinounzwa nyaya dzehanzvadzi dzangu dziwakoma dziwanin'ina kuti ndinge ndichitonga kazhinji ndinotoona kuti ndinofanira kutofadza mutorwa nekuti ndichitaura chokwadi pane kuti ndikufadze iwe uchikanganisa izvo zviri kuitwa namukoma wako wawatumwa iwewe kuti iwe uchimirira iwe uri sabhuku wangu handichatarisiri kuti mahungwa wangu warumboita ndoda kutarisira kuti mashoko ari kutaura ariwe mashoko anobva kuna sabhuku kwete kuti kubva nemunhu zvakanaka munhu handisi kuramba kutaura ndikupanzwisisa tiri panyaya ndiri kutaura nezvayo inini ndiri kuti uyu haana yadi chekutanga haana yadi uyu muzukuru wangu uyu haana yadi yadi zvainge yakaita yari kutaura nezvayo yadi ndeyatete baba wakatora tete wakugara nawo kwakuvachengeta tete kwabata wana wavo wakura wakatobereka wana wavo ipapo baba wakati awana mwana muzukuru sekuru wake hanzvadzi yamai wake wana muzukuru pana hapasi pako hapasi pamuswere yadhi yangu inini ndiri kuchengeta hanzvadzi yangu saka iwe buda udini uende uye akabva abuda newana wake ndobva andowaka kupi vakanzienda unovaka zvandowaka baba vasara nehanzvadzi yavo vagara hanzvadzi yavo tagara
mai wake vangu vakarohwa kwatsikwa vakabva vakadzoka vakazotorwa futi vakaenda kwamurimba kwamutaro ndokusha kwake muzukuru wangu right varamba naikoko vakauya vakagara pamba namai vasvika pamba vagara namai munhu aifanira kunge akatotsvagawo yadhi yake angazogarira mai be 1 tiri ipapo ndakakunonodzera munguru wangu musi wakafa mai wake inini ndii ndakasimuka sekuru wake vangu varipo hanzvadzi yamai wake namusisi wake hanzvadzi yavo munino musisi wamai wake kobva ndavataura ndikati lukuya vazukuru onai mumwe wenyu adini ashaika uyu yadhi yangu ndadini ndiyadhi yangu ndatora pana pasina munhu asi zvondakuita panapa nekuti uyu anga aine muzukuru angadya naye uyu angazipuwa yanga akatobva asitomboripo kana wandiri muzukuru anga aripo andshel ngati no ina andingadziki muzukuru mwana uyu iwo muzukuru yadha utengesi baidhi ndiyasekuru ndiye kana uda kubva kwenda kusha kwenyu unongoenda alimusa yadhi iripi iripo asi zvinoda kuita muzukuru inini ndakukupa yadhi kuti ugare papi pana kunana sekuru mwana wemunyina wake iye akona kuti yangari haana kusimuka achitaura mwana wemunyina wake ndo kuti muzukuru mwana wake ndiye ndakamupa fashion akona pane munhu angari iye angaripo havana kupindura hapana akasimudza asi kuti ari kuti pandakataura masoko aya ndiri kunyepa ipapo mukati ndakasimuka ndii ndakataura hautengesi yadhi ngeyu sekuru wako awakagara pavo wakapusukwa nababa vachinza pasi pamusiperi pano ini kuti tsvira mai wako hadzi ndo pakataanza ndaida kuti iyo apindure sekuru wacho kuti aiwa sekuru yadhi ndiani ndiyangu sekuru havana kupindura mai guru wacho havana kupindura vasapinda mai gocha sai vaipindura sekuru iyo wakumusha kumurume wavo vaipindura ni sekuru vari papi vacho vakamira hapana saka yadhi ini ndakaenda pamuzukuru muzukuru andakafawo nanhasi kobva atouya kobva atenga marata ake ndobva atopa sekuru sekuru chichiremani matangwa ndikanda kwezowaka ndoziva ndodini ndowaka ndokugara ndokuvhasa zvasa zviri papa uyu handitokumuzivi kana one day handitokuzivi itoshamisika mai vakambasa yai iye watsvangasa yai handikuti abvaripi mwana wake ndii ndakamupa inini asi akunzi kuti akakwana sekuru kuti akakwana umwe munhu that inini ndii ndakamupa mwana wake iye aripo iyo odare imba yamaiisa mbudzi yanga yakapfirirwa yanga yakagadzirwa yakawakwa nani ndo yakasiyiwa nehanzvadzi yenyu ndeyatete ndo mama akuisa mbudzi ayo imba ikuiswa mbudzi ndati imba yanga yayedu mwana otakapa akasiya kuna sekuru sekuru chisarema akatichengetera marata akatoriwo kuba kwasekuru wake wangu wantowirirana kana kwasvika mwana waiwo wamangarawo ndo wamakapa yadhi mwana onino wake wake itodiro wake iyo ndiye takafa akonda iye ari kupi wamakapa akaenda south ari south marata ake aripo nzao zvese zviripo zvasekuru akachengeta saka uyu mfungo uya kugara mumba yaigara mai wake makafika mai wake upi uyu haana kumbonara kugara wake haana kana chingana kana pisi chichakasiya babake muri kundizwa here ndouya ndichiona mindakatauraisei mbirimbiri iyo magarana ndakataura kuti angadziswe tutu dziri kupera ngadziswe tutu ndakatotaura magarana ndikokumunza inini wamamunze Samuel uyu pamusha pamakapa tete wako mtete wenyu wanwa mai wake ayo wasima yake ndiani kwari ndi mbuya wake
ndimbuya wake. Mbuya. Amuziwe here achigara ipapo. Kuziwa uyu. Achigara ipapo nambuya wake. Uyu akatobva ipapo akatoenda zvachose. Uri panzwa aiwa mukadaro. Uyu haana kumbogara akauya namai wake. Wakugara namai wake kokubva waenda. Isu eyo pafa mai wake inini ndakasimuka ndikataura kuti yadhi yangu ndadini. Asati asvika ikoko ndosvika ndoroti nditaura chokwadi. Inini mati inini uyu amuzivi kutomuona ropa na sandibvunza akambogara here payadhi patutaura nezvapapo. Akugara saka maisamuona here? Akagara ega wakatowanda kokuti mataka kumuona panapa. aiwa pandikuti ndatanga kumuona panapa ndepekuti ati iye ndiye mivhera jekeserai mbidhana timbonzwe nyaya yenyu kuti yadhi iyi yanga iri yadhi yambuya wakewo. Mai wake mbuya wake ndokupuhwa yadhi warambwa kwanga waenda. Mbuya havana kuramba. Mbuya wakatouya vakapuwa yadhi nababa vakadzi vati gaitesa hanzvadzi yangu muyadhi mavo baba wakubva wadini. Baba vakati hanzvadzi yangu chigara papi. Baba wagara hanzvadzi yavo. Hanzvadzi yavo kubva itawo mwana wayo mukomana. Mukomana vabereka wana wake. Ndopatoda kunzwisisa mbuya wake wakapuhwa pekugara nababa wako iwe. Handipa zvichirwa kuti baba wako wakapa tete wavo hanzvadzi yavo pekugara. Zvichirwa kuti kana munhu apuhwa pekugara pachanzi here ndepeumwe munhu kana kuti paapake. Baba vakavajekesa ipapo tete vakangwa nemwana wavo. Aiwa ndinoti tete vakangwa nemwana wavo mukomana kobva abviswa nababa kuzi ibva muyadhi mangu. Kobva anzi ibva muyadhi munomu muzukuru hamusi mako bva yadhi ino ndeyangu. Iwewe chitonotsvaga yadhi yako ugare ndobvaanda kunotsvaga yadhi yake ubva atogara zvatopera. Amai akanga sikuba hazviitikika kuti iyo munhu unganzi iwewe wapuhwa pekugara wowakamusha. Antu wakavakirwa here kana kuti wakavaka ega? Musha wenyu wakavaka wega here kana kuti waka ndimi makavavakira? Apita wega nenzadziyo. Wakavakirwa nehanzvadzi yavo wachinzi ndepani? Ugara neni gara chete. Kana wanzi gara kawapuhwa unzi gara zvichireva kuti watopuhwa taitoka yadhi yekuti paapako whatever you do zvazvo zvazvako hadini. Saka zvawakapuhwa pekugara iyo nzvimbo iyoyo nhaka yavo inoenda kunani? Tete wavo. Nhaka yavo tete yavo inoenda kuhanzvadzi yavo. Inoenda kuhanzvadzi yavo. Inoenda kunani? Hanzvadzi yavo. Nhaka yatete. Zvinhu zvakatete zvinoenda kuani kana wakafa. Zvinhu zvakatete zvinoenda kunani. Mitemo yekare. Pane mitemo iriko ndokusaka muri kuita conflict. Mwana musikana mazuva anaya akutopuhwa share nhaka yababa wake. Munozviziva zvachinja. Hazvichanzi mwana musikana ndezvekuti kaunti baba wakashaika zvonzi aiwa mwana wekupedzisira ndiye anofanira kuwana musha zvaiitwa kare zviya izvi. Paine musha 1 zvotonzi tengesai mugowana musha iwoyo. Atora kake munhu aine imba munomu wotogowana wana woshiyana aenda nekake kunze kwakuti vanhu vawirirana kuti toda iri kuti dai zvaita zvakati.
Saka zvichira kuti kana wakatopuwa pekugara tete avo vane wana iwo wani kuenda kupi, iwo wana iwo wachigara pamusha imwe yamotora futi ipapo pavari kugara wana wanozoenda kupi. Saka anta kutora ndakapa muzukuru aiwa tiri kuda kubvunza isusu kuti isusu mbuya awo wafa nhaka yawo inoenda kunani? nhaka yambuya inoenda kunani? Yekuti imi zvekuti hanzi isusu ana sekuru ndimi munosungwa nazvo mazuva anaya zvekuti munhu afa makuenda kuti aiwa hanzva dzedu ndoto ngatitore zvese mazuva anaya munopinda mujeri kupingira kufira mujeri. Zvava zviri zvekare mazuva anaya vanhu vane constitution iri kugaidha nesuwo madzimambo tinosungirwa kuti tigaidhe tiende tiri pasi tichitonga pasi peconstitution inotaura pamusoro pekugoyiwa kwenhaka. Mwanasikana ane right panhaka yababa namai, mwanakomana ane right panhaka yababa namai, wanasekuru hawana right panhaka yatete. Ari kupanzwisisa? Hamuna right panhaka yani yatete. Saka imimi ipapo imimi dai iri mhuri iyi wari kunetsana pachezvavo, wazukuru wari kunetsana pachezvavo kuti anogarapo ndiani, kwete kuti imimi musvike kundovataura kuti aiwa iwe haugari iwe unogara. Taiti isusu tinotonga kana iri property totengesa tuwagorera madomasi, aenda totenga madomasi ake, atenga chii chake odi oenda. But imimi murundopindira panhaka yechi avo vari right vari kudi zvese vari kuenda pasi penhaka yani yambuya wavo. Ani ruri kupawana pamuri kunyangadza iwewo imi muri kufunga kuti kufa imi munofunga kuti kufa kwaita tete ava taakundotora zvese tizodzoka futi kwatiri. Wakapuhwa pekugara na baba wenyu imimi zvichirwa kuti ipapo pawakatopuhwa baba wenyu wakatokanganisira nhaka yenyu imimi kuti wakatobvisira chikamu chenhaka yenyu chamaifanira kudii kuwana wakatopa hanzvadzi yavo. Saka hanzvadzi yavo ine title right yekugara ipapo, wana wake ndo ane right yekugara ipapo, wazukuru wake ndo ane right yekugara ipapo. Imimi hamuchisina right yekuenda muchinotaura kuti garai makadari zvigarai makadari zvi. Kusvika kana watokanganisika unotoyaisewe uri sabhuku kuti tibatsirewo sabhuku, kana kuti wanouya kwauri uri sekuru kuti tibatsirewo sekuru sasekuru wemusha handii. But hamuendi kundoindafiya kuti aiwa ndepedu, hapasisiri penyu nekuti pakatopuhwa tete awa. Haupi munhu kuti awake, haupi munhu kuti uzomudzinge zvaawaka uzotora wana wake wodyei. Handii uri kupaona? Uri kupanzwisisa? Apa ndapanzwisisa asi ndibvunza wangu kudukuduka ndepekuti ndingomba wangu imwe example. Ndandida kuti ndimpe example. Iwo changamira waundiona wari kutaura naye wachangamira mambo Makoni. Baba wavo wakafa namai wakafa. Mambo hawasi kugara pamba ipapo. Iye zvino ukaenda pane hanzvadzi dziripo ndiri kunyika changamira. Vanakoni vari kubva ndoko vari kubva. Vasikana ava vanotoendawo kundoonawo pamusha pavakakurira. Asi zvokuti wangati mimi muri vana vasikana chibva ipano panondipa baba vangu ndini baba nekuti ndini gotwe. Zvinzarwo patori nevasikana vari kuba. Ndatenda ndikuziva pataona magonda panzo kuti mutemo ndiye unotibata handiti kare kese sari vanoata matana ndichiita chitsanangudza zvaibva aiwa
Nyachita kurasika. Zvanga zvakabva pamutemo yakanga iripo ndozochinjwawo ichiva nekuuya. Kana ino anzizwa kuti pese pamabereka wana mwana musikana akasika kuverenga pamusha. Ndozvekare vanhu vaindobva saka izvozvi zvinoutoita munotopindika jeri mazuva anaya munotopika kutokuendesa kujeri chaiko chaiko kutopika nhau iyoiyo yekutora pfuma nhaka yeyata kana kuti uyu muningi wako akafa hauchisina right yekutotora nhaka kare maenda muchitokumba muningi wako uyo wainaye mudare munomu akafa uyu ane right yenhaka yewana wake avo chetewo imi kuvotongorera chenyu chete nipai kuti zviri kuitwa sei handii wana wangosindira iwe ukafa vanone right nezvavo kwauri ipapo wana wako wese newasikana yezvinoizvi hakusisina zvekuti wakomana chete newasikana wakaroorwa vari kuwakwavari vanotovachitotorawo right vanotopuhwa wotengesa wese anesi watowirirana wasakawirirana wese vanototengesa musha iwo wogwana hawana tiki hadi haenda saka kama ndimubvunza wangu patapanda ipindiro zvangu pandada kubvunza wangu kuti tichiziva kuti arizivo right awanditaurira kuti muna nzadzi dzenyu dziri pamusha ipo pano dzine wana wadzo wekwama mhunzi imimi handiti ndine kwanyatipo wana wanzadzi dzenyu ndi wangu inini wana wangu iwawava wane right yekundozokureva pamba penyu paya iyo isu tiripo handiti right baba namai iyo tikati toda kutengesa musha iwoyo handiti zvinonzi right pane mukadzi here handiti iyo pane wana here handiti ndo panoenda panonzi distribution plan mai wanowana third mhuri inowana 2/3 yoshayana chi 2/3 urupanzwa kuhigh court iyo madistribution plan ariko mwana wese wana chi iko kuti mwana wangu inini ati kumba kwenyu muzukuru haawani nhaka ndichiripo kainini andozowano inini pandinozofowo ndopadaona kanda uyu kwao ndio mzukuru kwako wakafa ka handipakafa angaine nhaka ndimai wake kao urupanzwisisa nasikuru wake zvaripo hakuna wana sekuru angaine kufa kwaita mbuya wana wambuya ndimai wake ani newamwe wana wangu waripo ndianani infact mbuya wako pawafa angasara ndimai wako chete nzadzi yacho baisai chikukoreti baisai wakanga watama wakandowaka kumusha kwavo wangu wabva ipapo pakafa mai pakafa mbuya waronechachewa wabaisai wangu wakugara kumusoro kwamanyesa urozona watobva ipapo right sekuru pawakafa wabanabasi wabaisai kungu wakumusoro ndikenda tokura watama wamugara kumusoro kwavo asara ari muzvikweni wakasara ari pamba nekutoda kwesituation timango kungu paakasiyana nababa wangu akazogara namai wavo ndopatakaisusu kuberekewo takabererwa ipapo unoona kukura kwangu kwese ndakakura ndakagara nawo tikatamba tese tikakura vari wakuru vachitotitumana zvakanaka mubvunzo wangu ndewekuti baba wavo wavari kutaura baba wavo sekuru mamhunzi ndakagara nawo inini baba wavo ndikaroora mudzimai wangu akagara ipapo pakachita wana wangu wakakura waripo wakadzidza pamuziti wachigara pamba ipapo vamwe wadzidza kusadza guru wachigara papi ipapo uyu mukomana uyu ari papa newana wavo wakatokura wachitamba newana wangu I think issue yapa wana baba vari kutenderana
ishu ndipo ndekuti baba vachacha pamusha chaiwa avatona shimure pamusha ipapo mwana wavo wemunia wavo anozvishiye rwezere izvo haisiri yako bai usapinze isiri yako ivo vari kuwirirana kana vakonana vanozouya votaura kuti ane right ipapo ndiani. Isu hatisi kuina isu tiri kungoti ane right panzvimbo iyoyo ndiani ane right ndiwo muriyo kai. Isu kuzoti anogarapo hati haina kuuya mudare hatiitori isusu imi muri kuda ewika point kuti inge iripo so that munodhira newika point hamusi kuda strong point yekuti inodii wazvona. Saka maakutogowa imimi nhaka regai vazvigoere wega nhaka kana vane tsana vanozva kwekuenda uyu muzukuru akawirana sekuru wake wari baba haawirirani nekuti nhaka ine waridzwai haendi ega vana baba varipo chavarira kutaura ndovabatsirei yatopera haendi nekuti uyu mwana weuyu kava baba varipoka anogoenda kunotora nhaka yamai wake uyu sei ndisekuru kuti hawana futi hawana uyu kusvika paanozofa wazukuru ndo wachazoitawo futi nhaka iyo uri kupanzwisa nekuti baba aripo ndiye anodya nhaka yamai wake. Mwana wangu inini haadyi nhaka yababa wangu inini anodya nhaka yani yangu inini ndinodya yababa ndinodya yamai. Uri kupanzwisisa maererano nenhaka ishiri paisasuda lendi yavo haisi nyaya yendi nekuti saka chindokudai momusiyira nenhaka yani musaise mbuzi vapanzwisisa uyaguma inhaka yavo apa uyu ndiye baba uyo mwana uyo wamunoda kudhira naye haadyi nhaka yambuya wake mwana aripo baba varipo kana mai wake wakatofa anogoerwa ndio wachiripo wapenyu nhaka baba wako kana wakafa uri muzukuru hauendi undodya nhaka yani anodya mupenyu ndiye mupenyu anodya uyu ndiye anodistributira kuti iweyo chigara hako achida kana asingadi ndiye muridzi wenhaka. Sorry, Mama. Inini donzi tema mwenye ndiwana Dennis. Pane standing issue ilipo. Don't you say? Pane standing issue ilipo. Nyaya ndakatainzwa. Kana ndaona Dare Ra kuti yachadzoke mashure but ndakuti nditipo ndizvose tunoita sei. Kune zvinhu zvakasiyiwa nemwana waavo achichengetesa mudhara Dennis. Saka kana vanozozviklema sei vaavo iye uyu asipo wamboda kuklema here iwe wambomuzwa achiklema isusu iyo agreement yawakaita vanhu vairi paproperty yeuyu ndiye akanga akamupa right kuti shamari gara pai sandizve akanga amupa bvumo iwo kana aine zvawakaita ndizvavo vari vairi maagreement avo asiri maagreement yeproperty. Aiwa ndandosada kutenda nyaya ipera aiwa nyaya kuti inini ndinoita zvekuti nekuti ndida kuti garisana zvakanaka muzukuru ndinda automupa kuti oita muzukuru singuwe uri wamupa zvakanaka tinozvitenda kwanzwisisa handiti panzvimbo pake right pakuripa dare ndo riri kuuya ka usaende pamberi pedare nekuti ukaenda pamberi pedare unozotoripa handisati ndasvika pakuripisa saka iwe wangoenda pamberi pedii ndavuma ndamboedza baba kuti baba wazifundisa sabhuku unofana kuanaliza nyaya kana muchiuya muchingotama namama uchinetsa kuziva kuti chokwadi chakati chinoita zvakati sikuna kupedza munhu saka sabhuku we expect zvinhu zvichitandikwa nenyatsanzwa kuti zvinokutaura zvinoti zvekungotama namama kutozive zvamamuri kuita mamuziva kuti ujiri mangodini
mamuri kuita muchipedza nguva nandinamama kana muchitonga makadai vanhu vanoti kudii pamberi penyu ndimi makamira sasabhuku murumboita makadai vanhu vanonga vachiziva nyaya panoti muchazoziva nyaya chivangu mambotaro inga mambotani ndinotonga hanzvadzi ndinotonga vana chini panofanira kuva pane transparent ndoti ndiye baba vari vari kutitonga imimi ndimunonga muri baba vanonga vari kutonga ipapo munofanira kuratidza transparent kuti no ndi baba vakutonga nongo kana mukutora side muchidai asi muchiziva chokwadi zvakaipa uyu ndakataura kuzukuru ana kuzukuru mutopatika kumunhu ari kuda ana kutaura kuzukuru unayozondiona iyo nyaya imira yemiri pamberi pakuripisa ndio haticharipisi vantu vana sekuru wako muchitogara zvakanaka kwangu usaziya mitemo yapo nemitemo yekare kuti mitemo yachinja vanhu vachine mitemo yekare yekugwa nhaka vachienda kundotora yana neria ndo pakabuda neria somo yatuku yai ndo pazvapera vanhu vari kupa chijekeso kuona kuti vanhu vaitambura vana baba wafa ouya otora vana mai wafa ouya otora vana sekuru zvinhu zvese oenda mhuri yasara yosara ichishupika mitemo ikachinjinuka saka tinokuregererai ipapo kuti maamuchine old belief yekare isisizi ashandi parizvinezvi ende uye mabvuma saka iwe muzukuru haticharipirisi sekuru wako muchindogara zvakanaka nana sekuru wako mondovafundisa kuti zvatiri kuita izvi tinosungwa handii kana wakanga waramba wachipikisa taakuchitoendesa manyaya tounza mapurisa kuti asungwa aende kujeri nekuti vari kudya nhaka isiri yavo ngavandoziva izvozvo kuti aiwa zvekare zvasiyana nezvemazuva anaya zvaapo kune tsika dzedu dzakaitedza dzechikare dzakabviswa nenew constitution tinofanira kuzviziva izvozvo kuti constitution inotarisa tsika dzedu dzakanaka netsika dzanga dzakaipa yotaura kuti ngadzibve tsika dzekurodza dzekudii dzazvese dzataiita dzekuripira vasikana ngozi zvese zvakabviswa nemitemo ukandoti izvozvi kune ngozi waakundopa mwanasikana kune vanhu vengozi unotoya mwese mosungwa mweega taakungoripira dziri mombe zvonzi aiwa ngadzipuwe mombe dzekuti vanhu muzondorore mombe idzo dzinosenza mondorora musikana wechoisi yenyu hakuchaendeswi munhu handiti itsika dzakabviswa saka toziva izvozvo saka naizvozvo chisimuka henyu muende vana